Right, saka ukatevera chapter 21 and chapter 22 zvakanaka dzaRevelation, uchaona kuti pakufamba kuri kuita nyaya yacho mumweya, John achiratidzwa zvinhu zvacho zviri chimwe nechimwe. Kana chikataurwa ukazvifunga zvakanaka zvakadzama, uchaona each and everything chiri kudiscusswa kana kuti chiri kutaurwa nezvacho chine opposite yacho, chine opposition yacho, chine chinopesana nacho. Right, so ndoda kuverenga chapter 22 Revelation verse 15 and verse 17. Pane mashoko ari kutaurwa ipapo. Paverse 15 yati kunze ndiko kune mbwa nevaroyi nemhombwe nevaurayi nevanonamata zvifananidzo nevose vanoda nhema vachidziita. Kunze ndiko kune mbwa nevaroyi nemhombwe nevanonamata zvifananidzo nevanoda nhema vese vachidziita. Right, obva verenga verse 17 iri kuti mweya nemwenga vanoti huya, mweya nemwenga vanoti huya, naye unonzwa ngaati huya, une nyota ngaauye, anoda ngaatore mvura yeupenyu asingatengi. So ukatarisa mashoko iwaya ega, uchaona kuti chiri kutanga kuitika ndechekuti muguta dzvene raMwari muNew Jerusalem, murume wemo imomo muguta kana kuti mambo weimomo, pamwe chete nemudzimai wake akaratidzwa John achinzi huya pano ndigokuratidza mwenga, mukadzi wegwayana. Saka mukadzi wegwayana pamwe chete negwayana, gwayana ndiJesus Christ, ende mukadzi waro ndiye ari kunzi mwenga, ndikuratidze kureva kereke sekutsanangura kwatakaita. Now murume nemukadzi ava kana vabatanidzwa vaita chinhu chimwe chete, focus yavo uye chinangwa chavo chimwe chete, shoko ravo imwe chete, rimwe chete shoko ravo. Saka zvanzi mweya kureva kuti Jesus Christ kana kuti baba, nemwenga nemudzimai wake. Saka mweya nemwenga vanoti huya, mweya nemwenga vari kudaidzira kuti huya, huya come, vari kutaura chinhu 1. Saka mukadzi anotiwo come, murume achiti come, vari kutaura shoko rimwe chete. Vanhu vari kunzi come kana vakanzwa kudaidzwa kwavari kuitwa nemweya. Zvino mweya une nzira yawo yekudaidza kwaunoita. Kudaidza kunoita mweya kuparidzwa kwevhangeri yeushe. Kana vhangeri yeushe yaparidza, anonzwa uya kana achinge anzwa, naye anotiwo Mwari ndiripo, neniwo ndiri ready kuti imi Mwari muchipinda mumwoyo mangu kuti mugare, ugaro hwenyu huve mandiri. Saka kana anonzwa panodaidzira mukadzi nemurume ava, akange auya ari kupinzwa muguta raMwari, muguta dzvene. Kana apinda muguta imomo manje mune zvemo zvinopesana nezvekunze zvataurwa pavhesi 15. Pavhesi 15 payatiyo, for outside are dogs and sorcerers and immoral people. Zvose zvataurwa ipapo pavhesi 15 zviri kunze, zviri kuwanikwa kuvanhu vari kunze. Vari kunze ndo vapi? Ndo vati murume nemukadzi ava, mweya nemwenga, pavari kudeedzera kuti huya, vanonzwa vaya vakatenda, vakapinzwa muguta dzvene. Ivavo kana vava muguta dzvene ndo vanonge vakufanira kuti paitwe comparison yeupenyu hwavo neupenyu hwevanhu vari kunze. Saka zvanzi kunze, outside, ndiko kune mbwa, ndo kune varoyi, ndo kune mhombwe, ndo kune vanhu vanonamata zvifananidzo, ndo kune vanhu vanoreva nhema vachidzifarira. Kunze kupi? Kunze kweguta radaidzirwa ava kunzi huya. Kunze kweguta zviri kureva kuti kudii? Zviri kureva kuti outside Jesus Christ.
So outside Jesus Christ ndokuri kuwanikwa vanhu vari kurarama nemabasa ari kutsanangudzwa pavhesi 15 kuti kunze ndokunembwa varoyi, varevi venhema. Zvinhu izvozvo kuvanhu vakadaidzwa vakapinzwa muguta dzvene, vanhu vaakuraramira muNew Jerusalem, macitizens emuguta dzvene iri raMwari, kana vachinzwa zvinhu zvakafanana neuroyi, upombwe, kumaidolaters, maforeign works ekuti ivo havaazive achiraramiwa isi tsika nemugariro nemararamiro emuguta dzvene, but maforeign works anoraramirwa kunze kwenyika yavo itsva iyi. Saka mabasa aya haasi kuwanikwa muguta dzvene, ari kuwanikwa outside Jesus Christ. Nekumwe kutaura kana toda kuudzana chokwadi chaicho chinobatsira inini newe ndezvekuti ukaona zvanzi kunze ndokuri kuwanikwa muroyi, kunze ndokuri kuwanikwa mhombwe, kunze ndokuri kuwanikwa nhema, varevi venhema, ukaona inini ndichirarama muzvinhu zvese zvalistwa pavhesi 15 apo, hazvina mhosva kuti everyday ndinenge ndakabata bhaibheri, hazvina mhosva kuti ndinoparidza, hazvina mhosva kuti vanhu vanokudaidza vachiti muvhangeri, mufundisi, mudzidzisi, profeti. But as long as paupenyu hwako nepakurarama kwako uchibatwa pazvinhu zvalistwa pavhesi 17, what it simply means is that you are not part of the New Jerusalem dwellers. You are not part of them, because zvinhu zvakadaro pamacitizens emuguta dzvene raMwari hazviwanikwe uye hazviexiste. That way of life haizivikanwi imomo. Saka zviri kunzi kunze. Saka opposite yekunze mukati and opposite yemukati kunze. Saka zviri kuwanikwa kunze zviri opposite zvinowanikwa mukati, and zvinoitwa mukati zviri totally opposite zvekunze. Saka kunze ndokuri kuitwa zvese zvataurwa, but mukati hazviwanikwe. Zvareva kuti kudii? Zvareva kuti kana tafadzwa akawanikwa achireva nhema, kana tafadzwa achiroya nenzira dzose nemutoo wese ungaroyewa nawo panyika, kana tafadzwa ari mhombwe, zvazviri kungoreva ndezvekuti haasi muna Jesu Kristu, nekuti vari muna Jesu Kristu havaite izvozvo. Vakadaidzwa vakapinzwa muguta through masuo eguta, neupenyu hwavo hunobva hwashanduka. Everything zvavanoita zvinobva zvashanduka, nekuti vaakunzwisisa kuti ivo havazi vagari vepanyika, uye havana musha panyika, uye havasisiri munyama, asi vava munashe, vava muna Kristu. Saka nyama isisiro yaakurarama. Nyama ndo inoda upombwe, nyama ndo inoda kureva nhema, ndo ino mabenefits enhema ari munyama. But zvinhu izvozvo zvese zvinopesana naKristu, ende hazviwanikwe muna Kristu. Saka kunze ndokwa zvinowanikwa, asi muna Kristu hazviwanikwe. Kutoreva kutoti mashoko iwaya chete ukatongoaverenga, like I always say, kuti paunoverenga pese sometimes usati wambotaurira vamwe vanhu, usati wambodii, tanga newe iwewe pachezvako kuti zvandaverenga izvi versus mararamiro andinoita versus zvandinoita, ndakamira papi. And then kana zvichibvira wototanga kuita work on it, so that wotochinja mararamiro kuti uve waKristu. Nekuti chero ukati ishe ishe every day, chero ukaparidza, but iwewe uchizviziva pamwe chete naMwari vachiziva kuti uri kuwanikwa pazvinhu zvakalistwa pavhesi 15, uchitori participant wazvo, uri munhu anotoparticipata fully mazviri. Zviri kureva kuti chero ukati ishe ishe kuita hako nemuromo, asi mwoyo uri kure naShe wakapesana, because ari washe haaite zvinhu izvozvo, asi asiri waKristu ndiye anoita zvinhu izvozvo.
Saka ya pakati omei ipapo panoti batisise tipanzwe tese emineni tipanzwe kana tiri vanhu vanoda kunamata Mwari tobva tatendeuka.